Minister vaivari linked to Mnangagwa term limit vakomaraka avadonetera mutungamiri wenyika aiwa musoro wegonyeti anovadonetera etruck azvipere mushe zvatiri kuona kuti pabhithidhe ravo vaED Mnangagwa sezvo mazota vekonomisi svondo panobva tinoona kuti vachingobva kuGZ komana akanodona zvake nemusoro wegonyeti sanapinda masvika mubuda nyugo pana munoti subscribe like or turn the bell icon zvamuri kuona mapictures monyogwa michinzi tinoda Machakaire, the Minister of Youth, who is one of the leading ZANU-PF leaders pushing for the unpopular and controversial plan to extend President Emmerson Mnangagwa's term of office beyond the constitutionally mandated 2 terms. He has donated a haulage truck to the party leader as birthday present. Vakomana mari yese inobvepi yamuri kuona kuti minister aiwa veYouth League anouya achinodoneta musoro wegonyeti unomboita mariko musoro wegonyeti zvatiri kuona nyika yeZimbabwe aiwa iri kutambura vakomana ikonomi haisi kana kusimbudzika vanhu vari kutadza kuenda kumabasa vakomana mari anenge achimboiwanepa vakomana munhu waminister aitendere mberi tinzvo zvinzi zviri kunzi Machakaire, who is also a ZANU-PF political member in the national security of the Youth League, gifted Mnangagwa a Shakeman haulage truck at his state house on Tuesday morning. The vehicle will be used at the presidency precab farm Kwekwe. Zvatiri kuona kuti uyu mukomana ari kupusha for the term extension yemutungamiri wenyika anouya achiimbresa mutungamiri wenyika aiwa nehaulage truck achiti aiwa ngarinoshanda kufarm kwenyu mukuru pana patonyatsa kuona kuti aiwa vakomana ava kava aiwa they are just vari kunyatsa kumashandisa kunyatsa kumamora maresources enyika yeZimbabwe hatisiri kamboziva kuti vakomana ava mari dziri kumbobva kupi dziri kumbonanga nekupi chekchoko hazvisi tombori clear kuti dzemafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechishamiso ichi chaitika zvatiri kuona kuti chavhundutsa vanhu pinda comment section medu musana subscribe like